Nhai mukoma Kenzo, munozvionawo sei zvakaitwa naMaloti kuti anopinda pastage otanga kutuka maDJs? Munozvionawo sei? Zviri right. Kana muchiti zviri right munenge muchizama kuti kudii? Because zvinyadzi zvaaituka pakati pechaunga chevanhu, pane pane vanhu vakasiyana siyana. So kana muchiti zviri right munenge muchizama kureva kuti kudii? Paari Maloti zviri right. Asi kwatiri veruzhinji zvaakaita hazvina kunaka. Zvinoratidza kuti anobva kusina vanhu. King Solomon, kumhata kwako, kumhata kwamai vako, kumhata kwevana vako, kumhata kwekahure kechinherera kauri kudanana nako kanonzi Tadiwa Keke. Wanzwa? Kana muchiti anobva kusina vanhu munenge muchizama kureva kuti Vakuru vanoti gavi rinobva kumasvuuriro. Vamwe votizve mhembwe rudzi inozvara mwana ane ruzhumwi. E, pane dzimwe nguva zvatinoita isu vana zvinogona kutukisa vabereki vedu ivo vasitorina mhaka. Zvekunzi nyika yazodai ava vanhu vaane msikanzwa ava ama 2000 ama 2000 vana vani vakazvarwa nani nekuti vana ava havana kuzvarwa vasina mutemo ka makamboona nesi achizokukorokodzai kuti makorokoto mazvara mwana mukomana asi haana netsika dzisi mazenda apa makorokoto mazvara mwana musikana asi haana netsika dzisi mwana anozvarwa akazvikwanira kumba ikoko ndiko kwatinotapudza. Saka kazhinji kacho mubereki akarayira mwana wake kubvira achiri mudoko achikura nedzidziso dzevabereki dzine tsika dzakanaka. Baba rayirai vana venyu vachiri vadiki nekuti vanozokura vasingazive nhamo dzeupenyu. Mwana wake kana akura haazosiye tsika dzakanaka nekuti akura nekuti dzinenge dziri maari, akakura madziri. Saka tichitarisa nyaya yaMaloti tinoona kuti zvaari kuita hazvina kutanga nhasi. Zvinogona kunge zvatova nenguva achizviita nekuti ukaona munhu asvika pakushinga kutaura vulgar word ari pastage pakazara vanhu pane vanyarikani, iyewo Maloti andori nevanyarikani vanenge vari pasocial media hama dzake asi anosvika pakutaura zvinhu zvakadaro vazhinji vachiona kuratidza kuti unenge uri munhu asina matyira, unenge uri munhu asina ganda kumeso, unenge uri munhu asina tsika dzakanaka nekuti zvaanoita zvinodzidzisa vechidiki tsika dzakashata. Vabambo vane flambo kulenge nevakunza tambo Ndoripa ndinotya zvese neine Tenge ndine nzara mboda nditese Ipewo ndai chingwa nemazai Kana ndiri panze ndoti gogogo. Pane comment yakaiswa naMaloti yekuti kana muchitideedza kushow tinoda mari musangotideedzera mahara kuti da kutipa fame isina mari vanenge vachitoda mari so munoti kudii nazvo apa anga akatoisa dumbu panze munoti munoti kudii nazvo papa. Eh, ari right Maloti nekuti zvaanenge achiita izvi zvekuisa dumbu panze nekutuka vanhu kwaari anenge achitori pabasa nekuti vanhu vamazuva ano vepasocial media ndozvavanofarira izvozvo oita maviews akawanda oita macomment akawanda content yake yomonetize Hatingamushoore zvake pane izvozvo nekuti ndozvaatori munhu wacho. Chero zvazvo zvakaipa asi ndozvaari. E, tiri pacomment yako yawati ndoyakatorwa naMaloti. Ari right zvakare. Kana uchida munhu usamutorera advantage nekuti haana mbiri. Kana matomusheedza kushow yenyu maona kuti akakosha mubhadharei kwete kuti imi mosheedza munhu moregedza kumupa mari hazvina kunaka izvozvo musashandisa vanhu muchivatorera advantage vapei mari pavakakodzera kupihwa mari handiti ka ende tiri ipapo zvakare vanhu ava vakawana mari ava vanosiya mabasa akaipa vanosiya zvakaipa izvozvo a, good, a very good example e, pano tina maititi Mai Titi content dzavo dzekudhara dzanga dzingori dzekutuka vanhu futi idzodzo asi mazuva ano vanenge vakuti chinjei nekutiwo vanenge vakuwanawo tumari saka vanotanga kuchinjawo kuita vanhu kwavo saka naizvozvozvo vanhu vakaita sana Maloti musangovashandisawo mahara vapei mari dzavo dzavanenge vashandira kuitira kuti vagone kuzochinjawo voparidza sezvakaita Mai Titi vakuimba gospel vakukurudzirirawo veruzhinji kuti vateedzere nzira dzakanaka dzaMwari saka vabhadharei kuitira kuti vave vanhu kwavo.